mumastreets esocial media matinozoora nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa ndinaye kamurozvimukura nozoti vana vehanzvadzi so yesu muzuku mushe ari semana sekuru pakudi muri sekuru pakudi ayo usada kudaro ndakubvunza sekuru Zimbabwe ndini sekuru weZimbabwe ati umwe akangobva kumasvingobva atongosvika achizviti ndababa Harare ini ndakangobvawo kwandakabva ndakangosvikawo muZimbabwe ndikangoti ndatori sekuru Zimbabwe. So mastreets kanhasi tinaye murozvi mukuru. He doesn't need any introduction, handiti? So tinaye Peter Dhewa Moyo murozvi mukuru muchinda unonzi chiko bhendra rako riya bhendra wakasirwa riya handi ndora wakasirwa hauna kuzotanga urako here pasai koro uregera utanga rako pasai magitari taka irubhadhara aiwa ndorora kuti wotanga urako kabhendi rine chimwe chisitawo chako cho aina ndite zvemagitari unoita nezve tinongosvika pfuma yamudare alright ipapo ndanichazopa but thanks very much nokuti wapataura ndichida kubvunza mubvunzo wekutanga ndichabvunza zviri personal mbishani chekutanga ndechekuti takambonzwa kuti iwo wakaroora online ichokwadi ndasangana nemusikana online kana anoroora physical wakasangana naye online musati mato wakanomuroora usati wamuona alright so une mukadzi I'm married. You are married. Happily married, you know. Of course. I'm going to sugar. All right. So mukadzi unogara naye kunogwereka ari kuAmerica. All right. So ndofunga mazvinzwira kuti mukadzi wemukomana ari kuAmerica. Munewana wangani? Amsati mane mwana. Ndakabva last year. Last year. Tukumanyire. Amuna murumanyire. Ndamufamba mumbakatina kupika. Manyira ngoita vanhu. Yes. Alright. More enjoy life in. Amen. Zvimwe zvandiri kunzwa zvikuru imimi ndimi muchange muchinyora kuma-comments kuti munofungei nezvekutaurwa nemukomana. Pamarriage yangu havana chavanokwanisa kufunga. Asi business ravo ngavasafunga. Saka pamarriage hanzi musafunge musakomente futi. Avasazipe pressure. Musaite pressure kuda kukomenta zvisiri neinemi. Right, ndochekutanga. Right, iwewe usati waita zvemagitari. Handiti? Waimbotamba bhora. Ndatanga nenda kuchikoro. Ndakatamba bhora. Iwe saka urora kuti zvandiri kubvunza zvese ungozvikanganisa kaiwe. Aiyo. Ndakaenda kuchikoro ndikatamba bhora. Aiwa, sichazobvunza zvechikoro. Toda kumbotangira pane zvebhora. Ndiri kutangira pamusician. Handiti? Zvekuimba ndoziva zvangu kuti ndezvongobatanidza ndezvekusirwa namudhara. Tozouya pabhora. Bhora ndo rako chairo. Chikoro kunyange tikasabvunza bhozi kuchikoro kwacho wakambopasa here une makani. Inini hande 5 akwana ndini meseni meme 4 meme. Nina Jakarta namwe 2 akafa. Ndara wangu na Chimbetu. Ndimega mai vane ma5 olefu. Vakutiswo. Vamwe ava bendo zvavaitawo. Ngoraramawo nenyasha. Sevanhu vakatogona kuridza mabhaji. Alright. So bhora wakazoregerera kuzvebhora. Bhora ndakazorega because mudhara wangu angati chiita zvemagitari. I think by that time angati sagona about 3 months. Alright. But at least ndinofara nekuti wakabva watotanga kutodii zvabva zvatanga kuita. Ndakanzwa kuti wakazodzidziswa handizvo wakazonodzidziswa kuridzana navacharamba handiti? Ndinodzidzisa mavhoko leseni. Alright, mavhoko kugitari. Gitari ndakadzidziswa naTenda Dembo, Roni Mudzindo. Alright. Zvimwe ndezvipi kozi? Ino azukuru anoziva kuti inini zvinhu zvangu ndezvekusadzidza so ndine ndichitokufunga ipapo. Umwe mubvunzo. Pane mupanho wako anonzi Obet, handiti? Obet. Tongai Junior. Takambonzwa kuti paiva nekurwisana kwekuda kupindawo mune nhaka yababa. Chii chaitika chacho? Ichokwadi here kana kuti inyaya dzemumapepa? Ina ndambogwa naye, maybe aitongozvibvisawo asi. Because nini sofa ndamusangana naye. Hamusati masangana uri kurevei handitombozana ari kupi? Asi handiti mupanho wako here? Baba ndakaziva vana vangu vese.
chete baba wako vai andikuona baba wako ava ndazoziva vese sapandori nevamwe vasingaziva obvious maybe variko vanenge vachingondionawo pamativi vachingoti mukoma wedu achiudza vanhu plus vakauya wototangira ipapo allright but tichida kutaurawo nenyaya yaobet ko akazouya achiti ndoda kuti mubatane muite muridze mese ungamugamuchii gitari andikuridzira vanhu titora mari pageti anouya kutomupinda basi motorowa mese muchienda mberi magitari nepressure ana pressure vafadza vanhu vapedza vakawandisa kana nesuwo panapa totorona vamwe vatoteerera gospel vamwe ndezim danso vafanira zvimagubhu gujugujuguju vamwe vanotoda zvinyawo vamwe vada zvinyawo vamwe vada mhande jiti ouya anzoda kukorokoza vese vangapedza ungambovapedze vanhu ipapo uri kureva chokwadi chamazvokwadi right tichida kubvunza umwe mubvunzo wekupedzisira unoonwa here doro harisi serious masese ndozvandogeza nekufitwa nehembe but zvese ndo zvese unorova muri kungozvinzwira ka mukasangana naye mukomana vanoda kumutengerawo aiwa harambe huro yake yakashamira zvese vanenge vachimwa mapilisi namwanzona mongomira mondipa 6 pack vanomwa mablack label ndizvozvo zvibhodhoro zvese hakufutangwa ndifuti handiri kubvunzwa kana kawema kachona kuti hakapa aiwa handisi murizim danso handipengere saka chimbondo right tiri papo kuzim danso ndeupi muimbi wezim danso waungati uyu anogona kupfuura vese vanopana anogona kudarika vese kuba vanongozvipiringisha twabudisa hiti mangwana umwe auya achididi but hawo because mujara wavo ndiwingi avo baba wavo vanopai paimboti hey ari imba nziyo dzababa vavo ndikati imi imba ika dzababa ndakambobvunzawo chidaro zveshuwa kwaiva kungozvipiringisha vakabudisa hiti nhasi umweya neai mangwana achibodaro achi tamvengemvengu imvengemvengu pochindiudza kuti pave vanorwa mhando yemusic yako iyi museve handiti ndeupi waungati uyu anorova anokurovera fura vese fura mese zvesungura aiwa ndemacheso mundara macheso allright mundara macheso ndambokuona ka muchiita semanga mune ndoinonzi clash naona makungwazi yanga siri clash taite profit wakangotiwo clash but yanga siri clash because pamwe ndaenda wandaenda muratidza kuti magitari kopfekwa sei stage inorongwa sei because music yake inenge yakazara mawedzi unoshanda hameno kwaitangana nekwaida noperera kutangwa uri kuimba gospel hapana vanhu tambe kutamba makungwazi saka uteerere makungwazi ndozvauri kutaura especially ndakurara zva because music yake inorarisa pazunguru ndofunga muri ngozvinzwira handisi kurwisanisa vanhu handiti uyu ndipita handiti pita ndokuita kwakesvikagorera pera people should understand kuti you are a comedian ini ndofunga kuti peter is a comedian better than zveyo musician izvi ndezvenhaka izvi apozini kwako chaiko chaiko munhu akaita serious nezvandotaura manje ndionongotogwara bp apozini ndotaura zvandoda kwani muromo wacho ndewangu iwe ndambonza kuti wakadanana naslizer ishuwa here kwanza wakamhanya naslizer ishuwa kozorambidzwa ngatsandarura Slizer wakamhanya etsvaka Slizer saka chaya sechi Slizer vekatanzika mwekaika anorova aiwa chopedza baba chopedza ndifonere mangwani ndingazokudza kuti ndokuvinga tonatso mbotenga mabhotoro edu toitaura takadi aiwa Slizer anopedza handi chirega ndisire so guys kana wanga wasati wasubscribe pazim reality itv nepaSaint TV and ono subscribe ipapo ne YouTube channel here yakanzi Peter Dhewa Moyo allright so ande futhi no subscribe ku channel yakanzi Peter Dhewa Moyo I'm a YouTuber sekuru Zimbabwe so ndoto marketa futhi my channel chindudza ndezvo zvauri kutrongera mubvunzo wekupedzisira zvauri kutrongera iye zvino muchando okay album rakatopera sati moita mavideo but hoping kuti by August tapedza robara muda nemavideos acho zviripo August so mazinzo unozvikanda kuchannel kwako hazviwani pakachannel so guys ande tinosubscribe pachannel pemurozvi mukuru kuitira kuti akazokandawo zvaanenge akanda mune muripo wani right thanks very much mzukuru thank you very much netime yako you are one of the people
vandinonakirwa especially ucomedy comedy norwa comedy tozomboita kakolabo kan toda kuzomboita comedy handini gadzirai comedy riri kuuya from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle na Peter Dhewa Moyo chibatati much love.